zvonyatsobuda pachena kuti VP Constantino Chiwenga is under attack nokuda kwekuopposa corruption munyika yeZimbabwe. Panguva ino tonyatsokuona kuti ma-affiliates ese at the ruling party ZANU-PF especially are aligned ne2030 ari kupusha for the endorsement yemutungamiri wenyika kuti arule beyond 2028. Panguva ino they are attacking, panguva ino they are showing down VP Constantino Chiwenga. Zanapina mashoko a latest version yobuda panguva ino ichibva nekuManicaland zvinazobuda pachena kuti Chiwenga panguva ino ngato anofanira kutosimba kuti zvifambe. Ndotwa subscribe like on the bell icon. Se echimukungunukwa anoposta mapictures amuri kuona ayo eWomen's League Manicaland okudanyira chiti Manicaland ZANU-PF Women's League is reaffirmed its unwavering support from President Emmerson Mnangagwa, calling for the urgent implementation of Resolution Number 1 from the 2024 National People's Conference proposal to extend the presidency term of office to 2030. Chakabata kuti G ndomashoko anotogwa panguva inana mukungunukwa vachiti aiwa kuManicaland Women's League yaindosa mutungamiri wenyika vachiti let us adopt Resolution Number 1 yakaitwa pa2024 aiwa implementation pa ZANU-PF's annual conference. Panguva ino pamuri kuona kuti mutungamiri wenyika is rallying achiti let us prepare for ma 2028 elections. But tikuona kuti these affiliates ema-associates vari kuya vachiti mutungamiri wenyika ngaambomira zvema 2020 elections tipopinda ku2030 tiinaye. Zvinozobuda pachena macritics ari kubuda panguva inoi ari kutaura pamusoro pemutungamiri wenyika achiti yes, the Zimbabwean leader said he is a constitutionalist, but panguva inoi achisiya these people vamuri kuona vari kubreacha the constitution vachipusha Mnangagwa to rule for another term. These guys they must be held accountable. Vanofanira kutombobvunzwa kuti vari kuzama kuda kuti mustaita chii just because they are trying to violate the constitution. Mbotidzai mafunguro enyu motokudii pamusoro pechiriko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu. Musawana subscribe or like pamwe chete turn on the bell icon.